Yes, hello? Yeah, DJ, how are you? I'm good on your side, Bishop. I'm doing good. I'm great. Say Basara Jehovah. RaJehovha iri rinotoda iye murizwaro. Oh, I read this when Yamana. Aiwa, rinotoda iye muridzi DJ. Right, muchiona Bishop ndakubata kudai tati timbotaura nyaya Night of Wonders. Takaona mashura nezviratidzo. Yeah, DJ. Yeah, that's correct. Manga musiko here ku stage ye $180,000 US. DJ kana mozogara DJ. I want you to understand that glamour is not glory. Yes. And the glamour can never pull down the glory of God. Passion Java. Paakangoburitsa statement rekuti kana ndikasazadza stadium ndicharegedza kuparidza. Iroro statement iroro rinongoratidza chete kuti zvakange zvisiri zvamwari kune vanhu vanonzvera nekuti mapisari Psalms 127 inoti kana Jehovha vakasavaka guta vavaki vanovakira pasina. Right. Kana varindi magadzi vakada kugadha futi vainadzo but vakagadha iye muridzi weguta anova Jehovha vasipo vanogadhira pasina. Saka that's error number 1 yakaitwa naPassion Java. Hazvisi zvamwari DJ Holy, hazvisi zvemutsimba. Dai akatoti kana Jehovha vakasazadza achidzorera basa iri kumuridzi. Kana Jehovha chiona zvakaitika unonyarira kupi? Unoshaya kupinda mamusina vanhu baba. Mamusina vanhu. And those people vakauya vaya those people vamwe vacho vakabhadharwa, vamwe vacho maZANU-PF. It's DJ Holika, it's all about ZANU-PF. It's all about ZANU-PF. I want to be open with you, DJ Holly. I don't know who you are going to share this with, but I don't care. But this is about ZANU-PF thing. Yes, capitalizing on the ignorance of the masses of Zimbabwean people. And it's a high time for the Zimbabwean people to unite and we become one. Yes, that's the only way to go. But vamwe vari kuti mweya waifamba kaBishop, hanzi vanhu vaidonha, vamwe vairamba zvavo kudonha, but hanzi mapenzi airapwa. DJ, uri mwana wamai vangu rikeza ndikubudire pachena. Madhimoni tine mabhidhiri. Kana munhu akagona kudhekoreta bhazi kuti huyai kuona prayer akataura kuti ini kana chinotitadzisa kufunga kuti vanhu vakanga ari mabhidhiri. Vanhu vari kuita mabhidhiri. I'm in the field, DJ Hall. I'm in the field. Vanhu vari kuita mabhidhiri. Vanhu vachinyepera kumanifest so that you can bring together. Yeah, it's chokwadi izvozvo. Vanhu vari kuita mabhidhiri. Fake miracles are taking place. Fake signs and wonders, fake manifestations of demons. Munhu because chichinondichi ini nakumba ndina $50 ndo hangu ndonyepera kumanifesta kwe5 minutes or less. Ndobva ipapo ndopiwa $40 yangu ndondobhadhara rent yangu. Zvimwe dziwo zvapfuura. Takutoita zvimwe. Hanzi vari kubuda nepaAppworth apo vanhu vacho. DJ Holy. We have got men of God, the late Renard Bonki. These people hapana tine maevangelists ari kuita vari kushandiswa naMwari. You never hear them on social media vachita noise. Vana evangelist Paul Sangweme. If you have heard of these people,
vari kuita macrusades hapana ende anenge akazara hapana paunonzwa kuti kukozonzi vanhu vari kupiwa mabhazi iyo chechi ndo zvainetwa kristu bhaibheri rinoti kudi ani nani anenge atenda nemwoyo wake agopupura nemuro if you believe with your heart and confess with your mouth kwete ndega ndofanira kuzvinzwa mandiri kuti ndofanira kuenda kunight of wonders iye ambokuudzai kuti akuudzai kuti night of wonders ndo zvamaudzwa here namwari zvinoshambadzwa here kunzi mwari ndo zvaakuudzai kuti nyorai kuti night of wonders. Hanzi patakangoona musina kuzara takabva taziva kuti mawonders acho haatoripo nekuti hanzi mawonders aitangira pakuzadza. That's correct because ukangotaura chete kuti night of wonder pane zvakutarisirwa navanhu kubuda kwemademons kubuda kwemademons manifestations aya it's not a wonder. Hausi munana akauya kubuda kwemademon. We've got people tine vanhu vane cancer, renal cancer, breast cancer. We need wonders. Kwete kumanifesta kwedemon it's not a wonder. Zvazva kubudisa mademon DJ Holy zvinofanira kuitwa every believer. Hazvisi zvevafundisi zvekubudiswa mademoni zviya. Satani anogara pasi petsoka dzemutendi. Saka it's not a wonder. It's your right, DJ Holy, if you're a believer. It's your right kudzinga mademoni. Vana vesangano ndofanira kudzinga mademoni. Saka it's not a wonder. I want to put it. It's not a wonder, DJ Holy. But we need wonders. Yes. Okay, ndaida kubvunza kuti saka zvoitwa sei, because it seems pese pandinotaura kuti Prophet Freddy aita munana wefeki kana kuti ndewefeki, vana vacho esangano vanouya kuzara mucomment section vachindituka. Tikataura kuti Passion ndewefeki, vana vacho vanouya vachipopota. But zvoitwa sei? Pamwe pacho ndinenge chitonyatsoona kuti apa vanhu vari kuvharwa apa. Toita sei, Bishop? Chinofanira kuitika ndechekuti chekutanga ndechekuti vaparidzi vacho tiri kuti tine vhangeri chairo tinofanira kubuda and we make the record straight. Aimapanzvisa toparidza vhangeri rechokwadi racho ratakatenda ratakatumwa naKristu. Then vana vesangano, these are gullible believers, gullible followers. And vamwe vacho maprophets and false prophets don't ask my prophets, my false. Best if I'm not addressing these people. Musasiye shoko roti false. These are false prophets. These are not prophets. Best you see kuti vamwe vacho vachishandisa mishonga iya yavanoshandisa ndeyekuputira vanhu kuita kunge vanhu varambe vaine mablinkers ari muri kuona, because hakuna munana wekuti hanzi bhagidhi rako riri kumba razara nemanhingirikini ranga riine mvura hondo zvakaitwa naFreddy zviya. That was false zvese zvi. Kunyepera vanhu kakwe. Kunyepera vanhu kuya kwe. Zvokuti kunyepera vanhu ari muri kuona. Saka those are gullible believers, vanhu vari kuda minana. Bhaibheri rinoti vanotenda ndo vachateverwa, hatiteveri minana. So and ukada kutarisa vanhu vese maprophets mazhinji vakaita sana Freddy they don't go out kunoparidza vana miracle poets. They don't go, they don't plant my churches. They don't plant churches, those people. Vanoramba vari pa one place because they know kuti imimi muchauya muchingoti muri kuda minana. But vari kudaro nekuti vanoziva nanchiti vari kudaro nekuti vanoziva kuti vanhu vari desperate ka. People are desperate. Mozachi DJ Holy. Ndaka receive invitation muswe Freddy yapera. Kunza Bishop Chauti muyozoparidza. Ndoparidza kupi zvikanzi yamparidze kumvuru paprazi panonzi pabright farm. Ndikutanga zvepaprazi muri kunzwa. Ndakaparidza
for almost ngazopiwa service nakubva na 1 o'clock kusvika na 4. Love offering ndakapiwa $4. Unva DJ Oli? $4. That was my love offering. You could appreciate. So you discover that I am a false prophet. They don't go there because one time shouting the kind yet the kingdom of God is not monetary. The kingdom of God is about winning souls to the kingdom, not winning money to your pockets. Yes. Aiwa, ndrupa bata baba. Then mababata ndrupa bata. Then ameno kana vakambonzwa vanonzi anzani Kuda Jose, Prophet Kuda Jose. Vakatiwo varida kuita kuNational Sports Stadium vakanzi naMwari vaende kunoita service muNational Sports Stadium muna August. Ndo vari kutera. kana makambonzwa nezvavo vakagara musango vakagara mugomo for 3 years vachinamata ndo vacho ivavo. Kana ari Kuda Jose anonzi Kuda Jose uyu. Kuda Jose ndinotori nevana lake vaakatanga navo. We can make tinogona kuzoitaura iri separate vaakatanga navo. Mukamubvunza iye Kuda Jose mukabvunza DJ Sparks anozviziva zvandiri kutaura izvi. We engaged ourselves in a meeting. Munozva zvandiri kutaura? Yes. We engaged ourselves. Ask DJ Sparks. Ask Zigo, he will tell you. Ask Zigo, he will tell you. There are a lot of questions about these people. We can make it. We can talk about sometime as another episode. But okay, if you ask, go and ask DJ Sparks. Kuti amuna kumboita ere meeting na Nyamakanga. Ne mafundisi aishanda na Jose. You confirm this to you. Ndikatomuudza DJ Sparks kuti A, B, C and D, these things they must be corrected. Ask him, he will tell you. Yes, yes. Yeah, I think we need to do this separately. And I think we need to use the platform now so that we can tell the people, let the people know about the truth. Yes, we can. I am prepared to talk about anything. Even DJ Holly, I'm one that kind of a bishop who doesn't hesitate to call a spade a spade. Kana ndine ma weakness angu inini. Uzanyika kuti Nyamakanga ni ma weakness akati, because by end of the day, and I'm not God. I have weakness, but I must shape my weaknesses to perfection. I must not hide my because I am not God. It is only God who is inerrant and God who is infallible. Do vasingagone kudona Mwari, do vasingagone kutadza Mwari. But as long we have God, we are still in this human body. We are prone to errors, and when I am in error, DJ, you are my brother, correct me. Yes, don't know the Christianity. Yes, that's true. That's Christianity. But pangu pacho manje mukandiudza aka bishop ndenda kuti bishop vari kurwadziwa nekuti kuchechi kwavo kuna vanhu vashoma, kwangu kune vanhu vakawanda. DJ Holly. Inini Mwari vakazondibatsira ndiri pakati pekuita zviri kuita vamwe vesa. Zvese zviri kuitwa ndozviziva ke. Zvekuchinja mazita ndaitombonzi Prophet Kevin Michaels. I was there. Zvekutengesa ma-anointing oil. Ndine yangu oil yainzi oil of wonders. I was there.
zvemamantles DJ Holly I was there, zvekutenga vanhu mabhidhiri I was there, zvekumanipulata vanhu kuti vabvise mari vandipe mari hakuna chandinoudzwa I was there. Zvekufeka ma-prophecies DJ Holly I was there. Yes, I was there. Handina chandinoudzwa. Zvekuti ndikakuudza kuti nhinga ari kuporonga ndoitokuudza kuti nhinga ari kuporonga. Yeah, that's true. Haisi nyaya kuti ndiri kuita jealous. Ndoita handiite jealous because ndozviziva kuti uri kubira vanhu. Ndotoziva kuti ndikaona nhinga achienda kuchechi kwanhingirikini, ndikaona DJ Holly akuenda kuchechi kwachamutenguro vhirengoro chechi chiri kutanga, ndotoziva kuti chamutenguro vhirengoro haya DJ Holly, because DJ Holly ane mafollowers, ndozviziva. Ndikaona anonzani Zigo akuya kuchechi kwaNyamakanga. Nyamakanga anenge angotenga Zigo, wozi Nyamakanga ari kuda follower nekuti Zigo ane follower, ndokuziva. Ichocho chokwadi ichocho. This is the truth. I think we need to come up with programs, Bishop. We set my dates and then we need to come up with, even if it's my series, we start talking about these things so that the people, they can be aware kuti avasi vese vanoti ishe vanhu vaMwari. That's correct. Pamunoita DJ Holly, pamunenge mangoita, pamunenge imimi rongai mondipa ma days ne time. Yes. Then ndoita nchironga ma programs angu, ndichifixa ma programs angu. Then we can take it to another level. Nyamakanga kana ine ma weakness ake vanhu ngavauye nawo, Nyamakanga agadzirisewo, because by end of the day it's about kingdom business. Ndoda handidi kurasika, ndoda kuenda kudenga. Aiwa ndizvo Bishop. Saka ndikangoti mashoko enyu ekupedzisira kuvateereri kune vari kuona tisati zvedu tapeta chirongwa about Night of Wonders and other fake prophets vari kubira vanhu mari nekunyebera vanhu. Vanhu vari kubira vanhu mari, they are coming to an end. That's the honest truth. We are entering into another phase of revival where the true gospel riri kuzvarwa. And these fake prophets vari kuita mabhidhiri, vanotsvaga masocialites vachima endanger, zvoita kunge masocialites ndo zvakaita vana prophet Java zviya. That's not the kingdom business. That's not the kingdom business. Saka vanhu ngavasafurirwe, vanhu ngavavhurike. It's a high time for Zimbabwean community to wake up from their slumber. Wake up from your sleep, open your eyes. Haikona kuverengerwa Bible chete, iwewe take your Bible, go and study the Bible and hear from God. Haikona kunzwira, hatinzwirwe Mwari na prophet, tinonzwa Mwari tega nekuti Mweya Mutsvene akapiwa kuvanhu vose vakamugamuchira. Yes, that's what I can say. Aiwa ndinotenda Bishop, thank you very much for your time. Hopefully tichakudedzai futi very soon. Taronga kuti tosvitsa sei shoko kuvanhu, because nzira dzekushumira nadzo Jehovha dzakasiyana-siyana. Vamwe vanoenda kumakrusedi, vamwe vanoshandisa intaneti, vamwe vanoshandisa nzira dzakasiyana-siyana. Saka at least shoko ngarisvike kuvanhu kuti vaite sei, vanzwe kuti ndo shoko rechokwadi, ndo shoko raMwari, ndo zvariri kutaura. Thank you Bishop netime yenyu. You are welcome. We are welcome, DJ Holly. God bless you. Thank you so much. Thank you very much.